Ndinotenda mwana kuite zvakanaka, asi zuva ranyanya kukosha izuva revana, izuva revadukwa. Chazonyanya kukosha pazviri ndechekuti mutungamiriri youth leader achipawo mukana chairleti. Ameni. Paripo pamwe paunotoona vanhu vachikwikwidzana ende vanhu vachigara nabhamba mushandiro uida kudai. Nokuti unoona munhu achiita zvese iye aina vaisi. Kunotyora huni, kunobika, kunokonzonga, kunoshambadzira. Achiita zvese shai rakaipisisa kwavo. Chechi yakazara vanhu kudai. Kuonekwa. Haimbotaura nemichisi. Unoshandiswa munhu aiwane here mukomiti. Zvaanoti ndiye akutambira mari, bhopo ndakaruma, ndikaiswa munzeve. Kwaitikei kwakanaka here? Amen, amen. Spirit yekushare platform indinoifarira uye inoitwa nemunhu. Because great leader anoonekwa nekuguruma good leadership, kuti vari kufamba naye mukana vari kumbopiwawo here, kana ava vazonodariko mwana uzotapowo odaiwowo haacharatidzi kuti pasirwa paya kuti pachifambira zvakanaka panda kuti pati tsepete pasingaratidzi kuti zvasiyana. Amen, amen. Mwari vatiitire zvakanaka. Kana tine utungamiri hwakadai tinozwa kutendai youth nekomiti yose nemachairman emaprovince emayouth. Ndoda kutendai, ndotenda mayouth chairpersons nekomiti dzenyu dzeprovince kuti kutsigira kwenyu national chairman netimu yenational ndokwaita kuti nhasi paite takshop ine makore ichishuvirwa kunyange nesu panational level takaishuva kudhara kuti pane vamwe vanhu vanouya vasingadawo zvekubika. Pane dzimwe timu dzana baba dzinouya dzega panapa, vana vayasara nevana handiti izvozvi kutaura kuno tinogona kunge tichitone mamwana jaya guru vakauya vari vega, pamwe havazodi kubika, vanodawo kutenga sadza. Asi mayouth project iyoyo vabuda nayo, saka vanoda sadza vozoenda kusadza rine nyama yakawanda uye rikubikwa zvakanaka. Vanodawo zvechirungu, vanodawo zvechirungu tikonana machipisi ari pano, tomato sosi iripo, vinega iripo, munyu sauti kakadai kariko, zvese zviripo. Patoita chicken in mugopa takshop yenyu zita chemachips chemachips mozotengawo tende vanhu varege kudyira mudhasti, kuti mwana udya senini ndikatenga sadza renyu kuva ndikadyirepa mozondikadyirewo chiteni. Asi kwete uye zvino mugore rinouya ndikatenga sadza ranondoya ndodyira imomo nekacheya kedu kahwani kanenge karimo. Ameni.